Aiwa, nchida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pachibanda media nepaSain TV, basa richienda mberi. So nhasi tawanirwa nyasha, ndagara nemurume watinoziva tese, man who needs no introduction when it comes to nyaya dzekushumira Mwari. Vane makore akawanda vari mubasa raMwari handiti. But zvamai manje vari kupisa nekuda kwevhangeri ravari kuparidza. But tisati tasvika ikokoka, ndichiti makadii kwese kwamuri mhuri yeZimbabwe. Zita rangu riri pachitupa ndiUncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Chazvati chamai vako iwo wakatonitarisa. So kuzvifarira kana kusazvifarira ndo zviripo, hama irambwa handiti. Ndichitoti chitera kana uri kutiona kekutanga, ayo welcome. Chekutanga kuita kusubscribe, turn on your notification bell, kuitira kuti every time we upload a video you'll be notified. Don't forget to follow us pa Facebook page rakanzi Sain TV nechibanda media. Regai tange nokukwazisa muranda waJehovha watinaye. Muranda washi ndototya kubata ndogonotanga kumanifesta. Zviriko makadii zvenyu muranda washi. Tiri nani. Tanzwa kuninipiswa kuva nemi nhasi. Chokwadi. Mashoko chete. Mashoko chete. Kana. Zvirutorevesa. Kozi mimi muri vanhu vemuTV ka. So kubuditsa muTV touya kuzogara nemi chinhu chinonetsa. Sanganai nevatariri. Aiwa, notenda Mwari. Tipa mukana wekuuya paSain TV nechibanda TV. Thank you so much. Aiwa, tinotenda Mwari. Ava ndakagara nawo ndofunga mazona zvanyorwa mufundisi vedu Pastor Sanyangore. Amusati machinja here title? Kuchinja from Sanyangore. Ayo, title kakunzi pastor, prophet, apostle. Alright, makachinja. Unzi Paul Sanyangore. Musadaro. Ndiani anodana kuti Paul haridanike ka? Handiziva hangu, but Paul Sanyangore ndinongera. Alright, zvematitle ezvo. Unozviremedza. Musadaro. Makutotanga kutondiputitsa ka. Ndiri kuti zvonika. Ukati ndonzi prophet. Pese pawasvika vanhu vada kudizvo? Wada kuprofita. Apo pamwe pacho unoona chauri kunzwa. Wakutozopedzera wakugadzirira manje. Papo chipira. Wakupedzera kuti zvizadziswe. Kana iye Jesu aingonzi Jesus. Wanga asingana matitle akakura. Aingonzi Jesus. Papa singanzi Mwari Jesu wasvika. Ndizvoziva, but ukaverenga Bible aingonzi Jesus. Alright. Maita basa mabva matoita kuti tipinde munyaya. Indati ndikukumbirei muye panapa titaure. Pane nyaya iri kunetsa mazuva ano, nyaya yemaspiritual father nemaspiritual sonship, to an extent yekuti takutonzwa kutoti vamwe zvatiri kunzwa mumastreets umu, hameno kana zviro zvechokwadi, vamwe vakutoita sevanonosubscribe kuti ndirambe ndiri mwana wenyu. Vamwewo vakutotiwo ukasasubscribe hausisiri mwana wani, mwana spiritual son wangu. Subscription ichichichichitika. Pane pachitonobhadharwa mari chaidzo. Monthly subscription. DSTV. Izvozvi zviri kutoitika mumachechi anhasi. So tatimbobvunzawo kwamuri kuti zvespiritual sonship nespiritual fatherhood kana kuti motherhood, is it biblical kana kuti ndezvedu zvatakugadzira? From my own mukutarisa kwandaita Bible kuverenga, what I've discovered is it is there. Alright. But what we are doing is not it. Alright. We have taken it to be literal. Alright. In the sense yekuti because pamwe yamunongoti spiritual father na son matotaura birth. Alright. Pane kuzvarwa, pane azvara mumwe pa. Alright. Ndizvo ndiri. Right? Saka moment yatinongoti pane azvarwa, tatova nemibvunzo ya what, where, when, how. Alright. And who also. Alright. So mibvunzo yekutanga ndeyekuti baba wacho vamborani. Alright. Uye azvarwa wacho ndiani. Ndiani. Also pauri iwewe ukanzi wazvarwa,
tikungotara kuzvarwa chazvarwa pauri ibhodheri ibhodhi yazvarwa futi Cornelius anobvunza musuya Jesu kana John 3 impamuri kuti tiri birth apa muri kuti ndopinda mudumbu ramai ndobuda futi Jesu ndobva amudayira ndokumuti wese anoda kuti born again anofanira kuzvarwa nemvura nemweya right so chinozvarwa pandiri chi wakagara papapa sekuru muri inonzi a tripartite being takutombozokera mashure kuti zvimeke sense muri inonzi tripartite being tripartite is 3 in 1 muri body each muri soul muri spirit handitika right pazvinhu 3 anonzi sekuru ndiana ibhodhi ima hamusi body each handiro sekuru bachi each according to the Bible not in Genesis 2 verse 7 and man became a living soul so man is a soul ndoza munoti musi wamu anzoda zvokufa kwenyu sekuru but musi kwenyu kukafiwa kana munganzi mafa imimi asi hamusi kufa izvozvo muchaona kuti vanhu vanochema vachiti atisiya moment yarodareyo mutumbo wenyu uri mubedroom alright saka chatisiya chii hatigone kutaura kuti zvoni zviripo zvatisiye masvibata kurova kuti chinonzi munhu haisi body chinonzi munhu mweya the soul ndiye munhu iyeye right ichocho ndo chinofanira kuzvarwa patsva mukaverenga muchirungu runoti born again saka tofanira kutsanangura born uyu naagain uyu again uyu aisirwe ipapo kurova ndine kumwe kwandandakazvarwa kwandandiri mwana ndazouya kuna Mwari ndaufanira kuzvarwa futi ndekupiko kokuworld bozanisa ndasangana naMwari ndichiri muworld handiti nekuda kwokutadza kwaAdamu ndinozvarwa ndiri muworld saka soul yangu inozvarwa iri mutadzi iri muworld iri worldly handiti ndochiuya kuna Mwari manje ndochiparidzirwa pandiri kuparidzirwa paipo ndo panonzi born again now kuzvarwa kwacho kunoitika sei kunoitika through the word of God Jesu obva ati haugoni kuzvarwa patsva pasina mvura uye pasina spirit ndanditsanangure zvinhu izvi mvura iyo ndeyei kucheneswa mvura yandikutaura si literal water problem yatina ndo tinobva tatita literal tinobva tatoenda kumvura yemujuru handiri kutaurwa ba mvura iri kutaurwapo ishoko because shoko yemvura iye Jesu wacho anoti kuna John 15 verse 3 anoti the words that I've spoken they've already made you clean kana mvura ichichenesa shoko richichenesa kuti mvura ishoko saka panopinda shoko mamuri sekuru rinochenesa so nokuti yakasviba nekuda kweuti that's one kana wachena manje panochipinda spirit word rinoti spirit riri papa na John 3 verse number 5 and 6 word riri papa na spirit rina s mombe spirit haasi human spirit ispirit yaMwari the spirit of God ndi inowire ipapo ndacheneswa nditi next thing soul yangu inofanira kuchiitwa spiritual that's John 3 verse 6 inofanira that which is born of the spirit is spirit mukatarisa maspirit ari papo itu akasiyana pana spirit mombe na spirit mudiki saka spirit mombe ari kuita mweya wangu a spirit sei ndaitwa a spirit kuti ndichiwana the nature of God chinonzi nature chi ndiri kutaurisa sekurani ayo muri kurova zviri kubatanidzika ayo zviri kutobatanidzika ndatoda kuti unotoshaiwa kuti wopinda papi alright ndichida kuti tiite setinodzoka kumashure mbichani because tiri kuona kuti zvoni pakuzvarwa tisati tasvika pakuzvarwa chimbotibatsirai kuti anozvarwa kutsva munhu akaita sei because tiri kuona kuti pane vamwe vane zvitendero zvekutoti mwana achiritori mucheche munonzwa kuti akabhabhatidzwa achiri mucheche handizive kuti zvii zvakaitika but ndakabhabhatidzwa ndichiri mucheche kureva kuti zvoni akaitwa born again but paborn again yakaitwa akanga asiri kuziva but kana kudzokera mushoko raMwari rinobva rataura nyaya yekutenda kuti uyo anotenda kuti Jesu mwanakomana waMwari zvinotendwa iyeye ndiye anofanira kuti ange ari anoitwa born again but tiri kuti mwana mudiki asati akutongoziva anogona here kuitwa born again madaira kudara mubvunzo wacho mabvunza mukamadaira because pane the part yeconfession yekuconfessa your sins it's difficult for a child to confess so zvinoda munhu ari kuziva zvaari kuita nditi ndosaka tichimirira kuti tisvike certain stage we preach Jesus to you which is the word nekuti Jesu wacho ishoko Jesu ishoko rakava nyama
Saka shoko riya parinopinda number 1 rinochenesa. Riri kuchenesa ndine tsvina yemuworld. Ndine tsvina yeworld, which are the sins. Saka ishoko rine imvura nosukundichenesa. That's 1. Number 2, spirit inondipa nature. Kandipe example yakapusa. Mombe ikaiva yakaita ndove apa. Makamonera kuti nhunzi dzinoungana. But dzipei 2 weeks. Ndove ichiripo nhunzi hapasina. Ko nhunzi dzaidei. Pane zvinhu 2. Pane ndove kweta undove. Alright, pane ndove kweta undove. Saka nhunzi hadzivingi ndove. Dzinovinga undove. Undove chi ndo nature. Alright. Yendove. Saka kune chinonzi Mwari kweta umwari. Ndo unature hwaMwari. Saka ndo yatinopiwa nespirit. Paunotendeuka paipe unobva wava neumwari. Ndo kunzi that which is born of the spirit is spirit. Tane the nature of God. Tane umwari. Nditi inside of our souls. Tane umwari. So ine zvinhu 5. So ine mind. Ine will. Mind ndo chinoprocessa mifungo. Will chinoita madecisions. Choita personality ndo character. Koita inonzi intellect inoreasona nekuunderstand. Koita my emotions. 5 basic things zvinogadzira soul. Ndiye munhu ushu. Munhu is mind, munhu is will, munhu is emotion, munhu is character, munhu is intellect. Handitika. Saka shoko parinopinda riri kuataka zvinhu izvozvo. Rochinja mafungiro, rochinja character, rochinja emotions, rochinja intellect, rochinja will, ma-decisions. Saka munhu achinjwa ane the nature of God. Handiti. Ndopa kuzotaurwa kana munhu ave munashe. Yes, zvekare zvadii kuroti izvi zvishanu izvi zvatransformewa. Ndopanotaurwa zvakare naapostol, is it Apostle Paul anotaura nyaya yekuti do not be conformed, but be transformed by the renewal of your mind, which is your soul. Alright. Handiti. Because the word rekutoti soul randokutaura muchiGreek amenokanibvunza kutaura Greek pana. The word rekuti soul iri muchiGreek rinobva from the word suke. Suke ndo panobva the word psychology. Psyche. Saka soul, it is your psyche. So that's your psychology. Handitika. Right. So munhu achinja. Right. Taunotsvaka baba vake papa. Right. Ipapo. Takutsvaka baba vake apa. Munhu azvarwa taane munhu azvarwa. Azvarwa baba vacho vari kupi mai vacho varipi. Because baba vagunozvara mai vasipo. Handiti. Right. Plus baba vanofanira kuva nembeu yekuti ndiyo inonopinda muna mai kuti pange pane chinobuda. Saka baba ndiana. Bible rongovhura kuti that which is born of God overcometh the world. Saka baba tawabata. Ndi baba vari kudenga. Jesu obva ati futi baba vedu vari kudenga, Luke 11. Handiti kana muchinamata iti baba vedu vari kudenga, tatoudzwa adresi yaBaba. Kunogara baba takuudzwa. Kana akati alright, kana ndimbonibatsire mana. Jesu akapfugama apo anosvikirwa navadzidzi paLuke 11. Ari kunamata, vadzidzi vosvika paipai. Woti tidzidzisei kunamata. Vanenge vanakirwa nenamatira aita akati Jesu anamato. Mudhara imbodzidzisei. Todauro prayer varwera. Ndamanamatira. Ndobva ati kana muchinamata imimi iti baba vedu vari kudenga. Atiudza kunogara baba. Adresi yaBaba taatova nayo. Saka adresi yaBaba haisi Glenlawn, haisi Borodale, haisi Glenview, haisi Nigeria. Baba vedu vari kudenga. That's number 1. Mabato zvandataura. Munhu waMwari itai muchiita mbichana vanochokewa kunzewo. Ndiri kuzama. Vanhu munochokesa vanhu because already papapa pane vatobviswa. Vachauya ndovadzosa. Murikuona bandira. Alright, vachadzoka. Handei tinosvika pavari kudzoka. Ngandari mazwai. Apa ndoda kuti kana uchizopakata ndo pamunokata. Alright. Inzwai. Handina kuuya kuzorwa nespiritual fatherhood and sonship. Jesu anoti kuna Matthew 5. Handina kuuya kuzodistroya mutemo. Handina kuuya kuzodistroya maprophets. Ndatouya kuzozadzikisa. Ina ndakuya kuzorwisa spiritual fatherhood and sonship. Ndatouya kuzoti ite make sense. Because yakadai right now I make sense. Ine mibvunzo yakawandisa yavasingakwanisi kubvunza vakagara mubenchi. Yatinongowafosera kuti gamuchirai chete. Munozoti mumwe musi tofanira kuti tiparidze tombova vanhu mai totibvunzai. Ipapo unotiza papulpiti. Bozo uchabvunzwa mubvunzo uyu. Ndoda kutanga nemubvunzo wekutanga wekuti ora kana iwewe uri wakandibereka uri baba wangu kana kuti iwewe uchiti baba wakati ndo baba wangu, kose wakazochinja wakaenda kuna ava futi.
Aunonzwa mbudzi. Unoita na baba wangani kwewe? Tiri kuti izvo zviri kutaura kunoku ndogona ndiri museya Mwari kana kuti ndiri gumbo. Baba vangu indirichiwa. Right. Mangwana momuka muchiti aiwa hansisiriwe kwachiwa. Ndamofu. Does it make sense? Mubvunzo iyoyo. Saka we need to clarify that. Saka ndakuya kuzoparadza sonship and fatherhood. Ndatouya kuzoti make sense. All right. But as it stands right now, hazvisi kumeka sense. Because muri kuona kuti pamatibvisa matiratidza kuti zoni chakazvarwa nemweya chakazvarwa nenyama inyama. Ende patasvika iye zvino vanhu vane kunzwisisa kwokuti ini ndatova nekunzwisisa kuti spiritual sonship and fathership hazviko. Ndoti ndina baba vangu vari kudenga. Pandichakubudisira kuti baba vamuzoti baba nyika mava vari kupinda papi. Vachapinda. Vanopinda. Vanopinda manje. So, waberekwa nababa taudzwa address. Not only that, do you know kuti pane mavhesi ari mubhaibheri kuti ukaverenga so unoti vhesi vanhu vari kuiziva here. John 20, Jesu amuka asangana naMaria. Obva muti shamana ndisandienda kunoona baba. Pandakuenda kunoona obva ndiri kunoona baba vangu, baba vako. Verse 7. Baba vangu vari baba wako. Ndi Jesu arikudaro. Arikuudza Maria. Kwete mai vake. Maria. Baba vangu vari baba wako futi. Ndobva ati Mwari wangu ari Mwari wako. Unoziva kuti mubhaibheri Jesu haana kana 1 paakazvita baba wedu. Hauna kana 1 verse Jesu yakati am your father. Muri kuona kuti ndo debate iyi yandakaona pane vanonzi ana Dr. Nike Zaik or something like that. This doctor way Islamic. So always vanenge vachita debate rekuti ndiratidzei panotaurwa naJesu mubhaibheri kuti ndinamatei ndini Mwari ndini baba. You get it? And panoshayikwa vhesi ubva saka hapana ngatijoinai Islamic. Ndo pandiri kuti izvozvi Google what is there anywhere in the Bible where Jesus said I'm the Father. I refer to the Father who is in heaven. In heaven. Akauya semwana akamirira baba. All right. Anditi. Ndizvo. Akauya semwana akamirira baba. Panyika. Jesu ndikanitaura modern day language. Jesu ndirana. Wamudhara ari kudenga. Ndara ni busy Bible. Jesu andoti I'm about my father's business. Kureva kuti Mwari vane madhira adoita panyika. Ndobva watumarana Jesus. Ndobva aya kuita basa ravo panyika panapa. Right, handi kubeth kwatadzedzera. Alright. Kwatadzirwekwe. So, munhu azvaro. Baba wake tavaona vari kudenga. Komai ichechi. Saka Mwari une seed inonzi Jesus. Jesus ndo mbeu. Inokandwa muchechi. Mubva manozvarwa ana sekuru, ana Sanyangore, vana testa kuzvarwa muchechi imomo. Through the seed Jesus Christ. Baba vari kudenga. Right. But pane mumwe munhu ari kushanda papa patisiri kuona. Anonzi pastor. Ari kufacilitator. Ndiye ari kutoti dhiri racho. Pastor ipa papa ndiye ari kutoti dhiri ribude. Boza akashayikwa papa kutenda kwa kunonesa. Kunototaurwa nekuti hanzi chakati tendo sorry handizokwanisa kunatsobata. But vhesi yandoda kutaura ndeyekuti hanzi takanzwa shoko. Iroro shoko iroro manje. Ndo rakatisunungura izvo. Kureva kuti zvoni rakataurwa nani kuti tirinzwe. So ndikubatsire. Pane muvhesi ari kuenda Emmaus handiti kana kuti muvhesi ari mungoro ari kuenda kwaari kuenda. Ari kuverenga bhaibheri riri kumuvhara. Hanzi raimuvhiringe. Raimukiya zvekuti uyaona. Ndobva Philipi angorekana asvika ipapo achiita zvaanga achiita. Ndobva ati muri kunzwisisa here mudhara zvamuri kuverenga ipapo. Hanzi arandikiya zvinganzika ndikutsanangurira. Ndopapinda pastor. Vari kufacilitata. Basa rapastor hombe kufacilitata rebirth ishi. Saka vanenge ndinyamukuta. Nyamukuta mwana ari kuzvarwa pane ari kugamuchira mwana. Saka toti here nyamukuta ndiye agamuchira mwana ndiye ave baba. Hande. Azvarwa mwana abuda abatwa kudai. Taane mwana azvarwa. But mwana anozvarwa ari a child according to the Bible. Galatians 4. Patinoponwa tiri a child. God does not want us to remain children. He wants us to become his sons. Kunotori ne level or a state in the spirit where you become a son. So you need to move from child to son. Galatians 4.
Saka baba manje vari kudenga because body iyi yakatakura mweya watendeuka iri in this realm. Baba ava muno murealm havamo. Ndoita sei nini kuti mwana uyu akura azoita sana? Iwewe wandibatsira kufacilitate. Chiita musara pavanhu. Chengetero munhu. Rera munhu. Ndo panochipinda mavhesi ese amunoda kukota apo ese anoda kukoterwa ese avanoda kukota 1 Corinthians 4:15 paanoti ndakakubereka ndichiparidza. Akabereka as haisi literal birth. Haisi formal birth. But wadaika vhesi iyoyo munhu waMwari. Pane vamwe vakapedzwa kuti aiwa inini ndini mai venyu pamweya. Isusu tiri kuti aiwa muri baba vedu pamweya nekuti imi ndimakafacilitate. But vakuti aiwa inini nekuti kuri kunzi ndakakugomerai, ndakakuzvarai pamweya. So vakuti aiwa ini ndini mai venyu. Ndo pane problem yangu inini nechine game iri. Ino ndakana problem ne spiritual sonship ne fatherhood. Problem yangu iri papa pakuzofunga kuti takabereka. Ipapa panogadziriswa. Dai kuri kunzi Tinashe Mugabe ane equipment yekuti ateste DNA yayo. Ndaimudoyi papa. Kuti munhu kana aponwa amuKristu tochirana DNA kuti 99% mwana wangu. Ukunzwa? Mwana wababa vari kudenga but inini pastor ndasiyirwa. Chindichengeterawo mwana. Iwo baba wako wakafa right now. Vokusiya pamusha. Anditi vanhu vachitanga kutani? Baba anditi. But musoro wako ngauregere kuvhiringa kuti ndakabereka. Nekuti handina kubereka. Ndo problem taita semapastor manje. Ndo pane challenge yangu chete inini. Ipapo ndo pangori nenyaya yangu chete. Ipapo pada kutsimbidzirwa. Why ndiri kuti pada kutsikirirwa ipapo? Because tiri kuona kuti vanhu vakutonziwa ndine blessing rako inini. Inini ndikasataura handiri kuona yashonyorwa manje. Hauna kwaunodi? Yashonyorwa. Hauna kwaunoenda. Blessing nekesi rako. Wapedza. Muri kuona kuti takuita dambudziko kunze uku. Pekutoti vanhu vasvika pakutya to an extent yekuti mufundisi akuchengetwa kupfuura kunyangwe baba venyama namai venyama. Ndo pane video yowandidedzera pano yekuti ndakati vanhu masaskamiya. Right. Makurumidza vani sorry but ndo pane chisaskam chacho chandaitaura. Ukacheka video ukazoiteerera ndakati zvinhu zvemaspiritual fatherhood ndakaona ndezvekupenga. Right ipapa. Ndesema ndakashandisa. Ndobva ndati zvinogoneka sei kuti unotora 3000 ndakashandisa 3000 kuenda kuNigeria but mai vako kumba uko imba yakarembera. Munozera kuti tinogona unofadza pastor but baba vangu vepanyama namai vangu vepanyama vachigunun'una. Zvakanyanyisa. Chechi yoramba kukura. Wofunga kuti maybe handina kuita enough kuna pastor. Izvo una mai vepanyama vari kugunun'una. Kana uchida fadza pastor but fadza futi vabereka. Vepanyama yavo ngavafare. Munozera kuti kunotori nevana vakabviswa kunana baba vavo vepanyama chaivo zvokuti achateerera baba anongoteerera pastor chete. Uri kuona zvandiri kutaura? Saka ini ndopedza ndakutonge ndiri muvengi izvo ndakaluza nemafriends ke. Nenyaya iyo nditori nemafriends ekuti havauyi kwandoparidza. Handinvhaitwe ke. Ini ndakagara pano handinvhaitwe kuzoparidza. Nenyaya iyo iyi. Because kurunzi yauri kuparidza. Seuri kutaura izvo zvotidyisazve. Kazvitsime ka vanodyisa. Ndopaniningika. Muri kuuraya. Ndakagara paningi pacho kamudhara. Muri kubhanyangura uku. Eka. But tosvikepi? What I'm actually teaching inini zvandikutodzidzisa ini. Zvinotoita kuti mutopiwa wese. Munotobatwa zvakanaka wese. Tikangodzosera vanhu. You know what? Fatherhood and sonship should be a reflection of God, not a replacement of God. Fatherhood and sonship should reflect God, not replace God. But yedu manje yakureplace Mwari. Saka pastor aMwari. Vatendi vazhinji kuvabvunza kuti Mwari unomuzera vazivi, Jesu unomuzera vazivi, but pastor anomuzera. Pane imwe yandakaona mumastreets muno social media. Taurai zvaMwari, muchishonyongora zvaMwari, havatauri.
taura zvemufundisi muchiti mufundisi akaipa zvino nezvozvo muprofeta apostle vanopopota izvo zvienda pasocial media kuona zvinoitwa kurwa kunoita vana vemaprofets unoziva kuti chiizvozvo ndikusanangure chii mweya uya unotanga panyika panapa mweya wekuda kureplace Mwari pavana vake unotanga panyika panapa kune mumwe munhu akazviita kudenga anonzi Satani achiri Lucifer ukaverenga Isaiah 14 verse 12 anonzi in his heart ndobva ati ndichasumudza chigaro changu. Saka chekutanga mistake yakatoitika kupiwa chigaro kureva kuti chaakatopiwa nababa chaakapiwa namudhare ndo chaada kusimudza ndo chaakuda kusimudza but kukanganwa kuti pane akandipa chigaro akandiita profeta akandiita pastor akandiita chii handobva ndochisumudza Bible raronga zvino ndobva ndinogara pamusoro pemastars aMwari mastars chi masons of God kureva kuti ada kureplace Mwari oita pamusoro right ndoda kudayira issue wakutaura kuti vanozoya chisupport paakaita movie roda kuda baba kudenga zvinonzi 1/3 yakasimuka yakatomira naye saka waonaona vachikutuka wataura nyaya iyi ndo 1/3 wevafundisi waya zvokuti zvevhangeri nezvaMwari havanina vanoine zvapapa zvichataurwa napapa. You see, so what I'm simply saying is zviriko zvana baba indotodawo baba pastor anotondifudza ini but ndoda anondifudza according to God anondiendesa kuna Mwari kwete kwaari. Are you getting it? So Paul pese paari kutaura mavhesi achakotwa nevamwe vese vari kukota ndozoti vari kukota mucomment section yekuti my son my chi haasi kutaura literally ari kutaura in the sense of teaching guiding kurera from being a child to being a son because baba vacho vemunhu uyu avapo vari kudenga saka itaitwa namusara pavana saka ndiri baba mumwe ndibvunza saka pastor ndovati baba ere ndibaba because vakamirira baba ukava disrespect watodisrespect avatuma zvakafanira kuti Trump akaita ambassador muno ukabata ambassador uirafu watobata Trump saka mukabata pastor rafu matobata Mwari uirafu. Ndaitaura nomwe munhu achinditi unoiziva here uri kuona motikari iyo yeembassy iyo iri kudarika mupurisa wemuZimbabwe akaita mistake yekumumisa motikari iyo yakanzi CD chiine black and white yakandinongedzera akaita mistake yekuimisa akamubvunza license ari kubvunza mukuru wenyika kwaanobvunza Trump kuti muri kudriva mune license which obviously is an insult. Ipapo ndo papachidwa nemapastor apa ndikandivatoti vafare ndo pavanoda vafare remekedzwai kudzwai pihwai zvekudya chengetwai nekuti makamirira baba but the truth is hamuna kuzvara vanavo baba vavo ari kudenga mudhara ndosaka ndati baba vedu vari kudenga saka inini as a child of God ndotodawo pastor kuti ndisvike pandire pano munhu akatorera apostle taunga utavasha nditi kumashure ndinana achimombe kuFM kuti ndite mukristu mune munhu akandiparidzira anonzi Peter Makore anditi vese vavo vanhu vakandirera kuti ndipedzisire ndava pandava muchikristu saka ndikatosangana navo ndiana baba but ngazvibude pachena kuti ubaba hwenyu hausi kuti makandibereka ubaba hwekuti makamirira akandibereka because I'm born of God. Saka kuremekedzwe ikoko it's not literal, it's not formal. Azvizve kuti birth racho rakatonyorwa unzi kana kunzi kune birth remweya rakatonyorwa unzi Paul Sanyangore robva ranzi pazasi kana ari mwana wangu andoti mwana ucheche uyu seuyu anonzi Edu papatonzi Edu futi aridaro ba birth rangu mumweya rakanyorwa baba pana father pakanzi baba wedu ari kudenga. My God, madidzorera kumashure ndayaba sometime ago takaenda tichinorodza mwana wamukoma mukoma havana kutaura vanga vakagara vari pakona apo variziva kuna vanga vakaita sei kuna vaita sei isusu this time manya tichiodza kuti vakomana bvisai mabhachi vakomana garai pasi vakomana itai so tisu ana baba pana maidza nani chipapo dzokora ana baba maidza nani ana baba wapedza alright ndizvozvo saka patiri kunzi ana baba kuchechi apa it doesn't mean we gave birth, it's not literal, it's not formal. Akazvaranga akagara pakona ariko akagara kudenga anenge akadaiswa kudenga tine vana vangu. Do you know what danger ine kuti tisi takabereka ine danger one inotsemura the house of God. Pamba pakaita mwana ane vana vake zvakafanira kugara pamba udai pamba pedu pavabereki vangu inini ndine vangu vana tiri mukarumu kedu iwe nevana vako muri karumu kenyu iwe nevana vako pamba apa pasina baba uyu mudharo muridzi wemba haasina mba. Mwari zvinje kingdom of God zvikati uya nevake vanoti vana vangu uyo tovaka ndo zvinototsemura body of Christ. So what I'm preaching is zvinotounita kuti
kuti baba wedu iwana ari kudenga but vakamiririra ende zvinobatsira vakachinja ava ndiri kutobatsira vakachinja kuti mugone kutsanangura kuvanhu kuti vakachinjirei bozi musarapaona unogona kuchinja zvotobatsira vakachinja ndise munhu ari kutukirei ndiri kutokubatsira ndofunga ipapo pajekeswa muri kuti mamiriro zvakaita afananawo right tina anonzi mastepfather hamundibatsire ipapo stepfather anogona kuva stepfather wako nhasi wosiyana futi namai mangwana Sanyangore Vaye Vekuzombofonera ave futi stepfather wako unongoramba uchingoti ndiani ndibaba vari kumiririra baba vatanga ari mbori kuna sekuru futi akatoti baba wedu mukazonzanzana akataura ndiusekuru kana vakutukatuka nakotichisimbise ndiri kuti sekuru kune wekuti anomuka ngatipe example yakapusa vanhu vekuchechi anotonovati vana vedu ini chinzi babaka paari kupopota ndibaba wangu anditika paintaneta mangwana achamukaa kune imwe chechi ndida kumubvunza kuti kwava sei wako wati baba futi unoita ana baba wangu andikwe amene muzozva ndikutaura saka zvandiri kutodzidzisa inini zvinokubatsira chero ukatomuva hauna mhosva yekuti ndachinja baba because baba one ari kudenga ava vanomiririra koita vhesi yandiri kuziva inodiwa nevanhu iri kudiwa papa yekuti you can have one father ndiyo kuda kukotwa papa one father 10,000 po haasi kutaura nyaya yekuti ndakakuberekai literally please ngatibvise nyaya yeliteral kuva literal panyaya yekuberekwa kwevanhu mumweya pakuva kwedu ana baba tiri ana baba because takamirira saka po paari kuti une one father many instructors ari kuzama kusquasha tinofanira kuziva context futi vanhu vanga vakunetsa vachienda everywhere saka pavazozvokonzera confusion izvi chiita one pastor one baba wanongoendwa kwaari uchidzidziswa uchikura ubaba hwacho hahusi hwekuti wakatoita 9 months wakadai munhu mumweya wakugomera kutaura napo paipa ieffort yaakaita kuti vanhu vatendeuke effort facilitating yanaitaura kumhanya kwaanga achiita kuti vanhu vave makristu but baba vedu isusu vedu vedu ndinozoti sekurika imbondibatsirai anorwadziwa tichiti baba vedu ari kudenga chiri kunazorwadziwa mari chii I think zvinodzokera pakuti ndiri kuwanei paubaba hwachona hazvisi zvakuvhiringa here kuti magunanza anga achimbouya magunanzi siyana nawo kani iyo nai tukangobuda pachena kuti wedwe baba wenyu vari kudenga ndakavamiririra magunanza izvozviwo ukanzi baba wako wafa ukasara wakavamirira mwana akaroorwa mari inoenda kunani mabhacho anopiwa kapozi baba acho havaposha baba andi vari kudenga vanodya loferi baba vanodhiraivha mota umukati mwari wacho azodhiraivha mota kunoko uri kudhiraivha wakamiririzvo anongouya magunanzi chingobvuma zvinorwadziwa nei kuti baba vari kudenga ndakavamirira uri kurwadziwa nei papa chandadzidza vanhu havadi munhu anenge achitaura nyaya yacho reka ndikutaura chinhu sekuti problem yandina yandakadzidza inini ndeishi ini ndotomboitawo mwari ngaandibatsire ndibve pairi ndikavenga munhu ndikasafarira munhu paanotaura chinonzwa mandiri hadzisi nzeve ihasha neruvengo because hasha neruvengo zvawana pekugara saka zvoziva kuti munhu akanzwisisa zvekutaurwa patinoshaya pekugara saka zvinotanga kuteerera zvichivhara kuti asanzwe kuti zvisadzingwa saka unenge wakavenga ndakunotsanangura ganzokorora ukandivenga ukandiitira hasha ziya kuti hasha neruvengo itori energy inogara mauri neruvengo zviri towards me saka zviri kutoti tine pekugara iproperty yedu iwewe saka ini ndikazoya ndikataura zvine musoro zvinoziva kuti akudzingwa muno saka tinofanira kutsvaga nzira dzekuti asanzwe nenzeve tinzwe isusu kuti taramba akatsama tisabude umu kureva kuti zvoni nyange zvichitomubatsira zvitori nemusoro upenyu ndozvechiitikapo ihasha neruvengo zvisingadi kubuda zviri kuziva kuti zvikutaura zvine musoro but zvikameka sense kumunhu ndinobuda muno saka kanditoti avanze hasha neruvengo ndikutaura chinorwadza pakuziva kuti kuudza vanhu kuti kumira mberi pavanhu voti right wedwe makore esaya ndakanga ndichivhiringa baba venyu chaivo vari kudenga ndakavamirira chii ende besides unoti patinozvita ana baba vakatobereka paipai tiri kuzviomesera because vanhu havakuexpecta too much saka ini ndiri kuti burden yekuti munotarisira too much from mika handichaidi kurova kuti zvoni imimi sababa mukaita mamistakes ngatishandise mawords chaivo ndikahura right now vanhu vanopopota because ndakazviita mwari kwavari
but ndikabuda pachano radio ndakangofananawo nemi tiri pamastudents ari pachikoro ndingoriwo prefect. Alright. Zvinotibatsira kuti hapana vanhu vanongoti munhu woyo vakomana zvinowanikwa izvo baba chavo vari kudenga. Izvozvi ndikasvika pachirema iyi revelation yandibatsira kuti kudhara ndizondaiti ndikasvika pachirema kana bofu kana munhu anorwara ndikamunamatira akasapora mandiri ndainzwa hasha. Mwari akanditi ipride because kufunga ndounoporesa. Saka munhu tiri kuti zviya zvatinoti pane zvamandivhurira takaona we've got a lot of pastors vanotobreka kuti inini pandosvika ndinoona zvese pandosvika vanorwara vanofanira kutopora chakati nechakati chinofanira kuitika. Tiri kuti koiye Mwari wachona akati aiwa uku handisi kunoita izvi zvikasaitika. Kune vanhu vekuti Mwari ari kufara vari varombo munoziva here watoda kubudisa murombo anofanira kuramba wakadai vekuti urombo hwake huri kumuchengeta ari munhu kwaye. Ndakuna vamwe nekuti havahure kwete nekuti haadi kuhura hatorina zvihuriswa hapana. Saka Mwari anomuchengeta akadaro iwo zama kuda kuti abude muurombo iye Mwari ari kusiya akadaro. Mwari ane zvirema zvake zvaakaisa pa juno chirema munoti zviripi mubhabheri izvo zvingatibatsira. Waona chirema chepatemberi chechi che38 years chechi. Do you know kuti kana achinzi ane 38 years achigara Jesu ipapo paanosumudzwana naPeter haana 3 years Jesu aenda. Kureva kuti Jesu aipinda patemberi vachitomusiya. Chirema chakatosiyiwa naJesu ichi. Ivava varume vazomusumudza vaitomuona achisiya ari pa. Saka ndaane mubvunzo wekuti ndevese vanofanira kufamba ndevese vanofanira kuona anodecide kuti anoona ndiani anosumuka ndiani ari kudenga. Saka ndikasvika pachirema ndikaisa maoko kudai chikasafamba handichanzwi mhosva because handisi baba vake handisi ndazama ini noona ndine rudo ndazama ndaisa maoko ndandichida kuti usumuke baba vako ndo vanozodecide problem ndeyekuti kamuri kuti muri vana baba saka takuexpecta more saka zvikasaitika ndoti mamona aprofita zvisizvo mamona anamatira chirema chikasafamba ndotomboprofita dondo inini ndakamira pana pandakanoparidza kuSingapore pakamira munhu pamberi pangu ndobva ndatanga izvo zvana mai vako nozoti ndairova ndakadaika iye achienda akadai so. Do you know what I'm saying right now? You can't say it kana wakaudza vanhu kuti ndiri baba ndakakuzvara but I'm free. I'm actually free. I'm free. I'm free. I can freely say kwanzi chibanda kwanzi pakarohwa dondo vakatokwira ndege kawane ndakwira ndege vaChina anzwa mbiri kuti munhu anoona kunoisirwa muChina pamberi Asian takautaura mheno zvandaitaura semunhu akangwara akadzisaka unozongotwista idiyo manya yobva bude yakanaka mwati ndidaire kubvunza iyo yeye varume vese vada kuinzwa vada kunzwa because ndandichatouzouyapo I think ndoya ndandichakwichidzira kwekupesira ndodaire right regai ndichinatsobvunza manje I remember no ndichasvikako kana pane pano pamakapisa internet iyi internet iyi inokuzivai pamakati hello Father God hello Father God pai ndizvo here maitaura nhamba dzaMwari muriona ndiri kutokakama kuti unoziva pane mubvunzo junotika pane mubvunzo wekuti ukandibvunza ka wakaitika 8 years ago ziva kuti ndaunganidza zvekudaira 8 years ago ufuka utotobvunza mubvunzo unoshamisira zvinhu zvakaitika 8 years ago 8 years ago ufuka zvingani zvandaunganidza zvekudaira ipapo ende akasike kutanga futi kupindura maupindura kakawanda 1000 yabvunzwa iko handisi kuti vangani wabvunzwa mubvunzo Pastor FM junoti nyaya yakabuda Yugoslavia UK America Nigeria everywhere mukazikana kuti kuna mufundisi ari kuti so let me explain what happened Bible sekuru number 1 people think profita pese paanoprofita noprofita nemuromo hapasi pese paanoprofita nemuromo same rudaro man of God unoziva kuti Abba vanonzi muprofita muBhayibheri but anambovhura muromo muprofita hauna verse 1 yaAbba achiprofita but anoverenga kumaprofits why
akaita in action paakatora gwai ndobva isa paold chikava chiprofita waiprofita kufa kwajesu. So sometimes you prophesy in action. Abraham anonzi prophet but hauna muromo wake pawakavhurika uchitaura prophet. Akaprofita paakatora Isaac akaisa paold waiprofita kufa kwajesu. Handiti kune maactions akawanda aitwa nemaprofita itori action kuri kuprofita. Osiya futi pepe yakanonzi pakapfimba chipfeve. Haiwa kune vakomana vakuti vairarama mutime inoi zvenyu zvekutanzi controversial pastor. Osiya akaenda kumavenues unotora unodzura kuma-avenues kunotora rinopisa raakatora racho haana kutora repasi kana mamwe akatora hot raitozikanwa kunziri aitozikanwa kwete wekuhwanda wekuti masikati machena ndobva afamba naye kwete zvega izvozvo. Isaiah pane musi wakabvisa hembe hanovhura muromo kuprofita wakabvisa hembe kwakufamba murodi. Imagine prophet wamunofarira muno Zimbabwe wobvisa hembe wotanga kufamba murodi vasina kupfeka. Prophet wako iwewe wobvisa hembe wofamba wasina kupfeka. Mwati muri kuzvezvonzi prophecy. Imagine kuti internet yaita sei. Ndinoti Mwari akatonatsoziva kuti zvinhu zvemubhaibheri ngazviitike kusina internet. Magwai. Prophecy in action. Apa pakabva paitika manje kuti pakabva pauya vana Sanyangore vobva vachizviita pane internet. Saka unoona namane kupisa. So pandiri kutora phone kudai so ndodai. Nyaya haisi pakuti Mwari akutaura ndenera. This is a prophecy. Ipi Jeremiah 33 verse 10 iri kuti call unto me. Saka ndiri kutsvaga chinomirira calling. Ndiri kuudza iwewe kuti call unto God. This is a prophecy in action. Prophecy in action because Mwari akandiudza kuti enda unoudza vanhu kuti call unto me. Ndinofanira kutsvaga chinomirira calling. But zvinondinetsa ndezvokuti tapedza ipapo pakabva pazoya mukomana anonzi Jamastoba. Hello Mwari. Pane vanhu vada kunditsara mari. Vanobva vati vakafara vakaombera because zvaitwa nemi imhosva. Imhosva. This is a prophecy. And ukacheka tinozobeta madays COVID yakabva yawo. I was telling the world to call unto God because Mwari akati I want this thing to make impact. Saka dai ndangomira ndoti call unto me. Zvanga Mwari kola ainditeerera ndiani. You know kana uchindisa message. Alright. Pane chinhu chinoda kudzidziswa tikatozovhura chikoro chevaprofita pano. Ichocho ndo chichatodiwa panapa menoti. Pane chinhu chinoda kudzidziswa vanhu kana uchideliver chinhu. Unofanira kuziva how to package kuti chiite impact. Kune zvinhu zviri mubhaibheri zvekuti mapakejero anoita kuti urambe uchidzokera ipapo. Revelations bhuku rero rinotonge hora. But kune zvimwe zvinhu zviri papo zvekuti ingori helicopter iri kunzi ndakaona wizards helicopter iri kutorwa. Because anotaura hondo dzichaitika. But helicopter saka kana yakutsanangurwa manje zvinonzi wizards dzine maziso akazo ari kuita kuti ari kupackage paunoverenga uchitora attention yako. So ini pandobata phone kudai so ndiri kuda attention yako. Saka inini message yangu yakasvika zvekuti mazodi imimi yatova imwe nyaya amurove auya nemessage. Ini ndakudze zvanzi Mwari call unto me ndatopedza. Muprofita haafani kuprofita uombererwa pese. Aiwa panguva zvino uprofita kuti ukonoti vanhu vakaita sepaipfimba hureri yanudzani hose. Vaosekera zvakapusa kudare zvo. But havana kutonzwa message ipapa. Do you know kune imwe yaEzekiel irimo yekuti akanoita tsvina iri prophecy. Tsvina yemunhu iri prophecy. Kuenda kutonodaiwo. Kwakutoita tsvina iri prophecy. Kwete imwe yainzi rara ne-one side. Akarara iri profita. Haasi kuvhura muromo akangodai. Saka chinondirwadzira vanhu vanenge vachipopota bhaibheri racho havana kuverenga. Chiri kunetsa ndechekuti takadzidziswa kuti kuprofita pageneration yedu inoyi takatanga nekuudzwa mafoni number nemaadresi nezita tikatenda kuti ndochiprofita. So pese panotaurwa nyaya yechiprofita tinongofunga kuti kuudzwa adresi kuti mumba medu tiri vangani ndochiprofita zveivhangeri. Ndikati hazvishande zvotanga imwe noise rikanditi handizi handizviti but chinodiwa isolution ndopatokundwa nevekumasowe kundiso ukandiudza zita rangu inini phone number yangu andogara zvondichinja chii. Do you know kuti Moses anonzi prophet but haana zita remunhu raitawo aingopa masolutions. Moses aingonongedzera gungoro rade rovhurika masolutions. A true prophet munhu anopa vanhu masolutions anotaura zvoitika. Izvo zvemazita izvikazvi kuti zvinakidze
and havasiro vakatanga hapana munhu akatanga kuzondia ndiadhamu. Musi waiprofita mazita emuka aitongoti iwe chakadii. Remember kabhaibheri rinototi paaipa mazita, that was the name thereof. That was the name thereof. Kureva kuti yakati yachinzi shumba ipapo. Saka yaifanira kuprofita inonzi shumba. That was the name thereof. Kureva kuti yakati yachinzi garwe. Saka haasiri yaka chake kuprofita. Waisisa zita. Wasibata. Saka ipapo padziporozepo sisi tinotofunga kuti ndiye akapa mazita. Aitaura mazita awo Mwari. Usaonofunga kuti Mwari akasingachinja asingachionzi. Urundaura Mwari akatanga kutoziva kuti tinonzi shumba, Adhamu ataura tinonzi shumba. Then Mwari wacha ne problem. Uzokutonoizira kuti ronzi garo pamberi paMwari, pamberi paAdhamu. Ototi ati garo. Nyora kuti garo ipapo. Kwechonzi nunzi, nyora kuti nunzi. Aiziva kuti nunzi nunzi. Nunzi garo, nunzi shumba. Zvakuda mweya kuprofita. Ada kutesta mwana wake uyu. Kuti mweya wako wasvika papi. Prophetically. Taura zita chinonzi chi. Uvati shumba. That was the name thereof. That was the name thereof. Twiza. That was the name thereof. So zvemazita izvi zvakatotanga mugadheni. Handiti. Zvakanaka. Zvinobatsira faith futi yemunhu. Because manoti kana vaziya belief yangu iri kuincrease. But chandikuzoda isolution. Mapedza kundudza zvese izvi. Ndoda zvinhu zvinozonoitika. Vana Samuel vanga vasingaiti vaingotaura kuti pakati zviri kuitika. Otomumba chichiitika chakachaya, muindoziva chakachaya. Ukaona Elijah akati mangwana nguva dzino idzi. Chingwa pagedha. Chingwa chaba. Hana zita munhu ataura. Anongoti mangwana nguva dzino pagedha. Vaitonomira vachiziva. Vanhu vaitoziva kuti ma1 kana ataura mukomana. Are you getting what I'm saying? So ndadaira here yefoni. Andibvunza phone number. Number yake ndiyo Jeremiah 33:10. Call her to me. Ndo number yake. Saka wazopa teto unonyora phone number. Utazodzipuwa. In other words, I'm saying the word of God is the number of God. When you have the word of God, you can call God. I think ipapo maZimbabweans and all over the world tabetserwa takwanisa kunzwisisa kuti zvinhu zvakanga zvichiitika because vanhu vakawanda vakatanga unozoti tine problem yekuti hatina nguva yekuda kunzwisisa. SemaZimbabweans we attack. Pangowana mukana chete wekuataka tinokurumidza kutoataka. Hatidi pambachona hatidi kuzvinotinetsa kuataka kuri easy. So tichipedza because nemi tinogona kuswera. Togona kuswera. Ozvinoizvi mune message iri kuita seyasiyana neyamaiparidza kumashure. Maybe kumashure manga musina nguva yekuclarify. Mungatibatsirewo here semhuri yeZimbabwe kuti imessage yachinja here kana kuti the same message yamuchiri kushumira but apa yave amplified. You know what I've learned over the years is kuti sometimes you can call yourself a messenger yet you don't have the message. All right. So that was the state I was in 8 years ago. I was a messenger but without a message, so don't even call me a messenger back then. All right. But people were coming and you my numbers. Numbers. Anga wanda. Inonoverenga Luke 7. All right. Bible rinoti Jesu aiuya achipinda muneheni aine crowd. Kumashure kwake kune crowd. Ndobva adhumana nechituna chamai vanga vafirwa nemwana. Vaine crowd. Kurova nechituna chine crowd. Vanhu vanotera chero zvituna chero zvakafa. Vanhu vanotera chero vanhu kusatana akaterwa mudenga. Vanhu vaitoona kuti munhu arorasika. Mafundisi muri munomu ndakochoko pana. Vanhu vanotera chero saka vaite pane pekuti unoti ndaitaura nemubhuru wangu mufundisi warapa pastor Numa. Ndakavati musunoni taingodiscuss ndikati you know kuti dai kunzi ndina ability yekusimuka pandiri right now. Ndodzokera muna 2013 2012 ndonopinda muservice ndichiparidza. I'm telling you, ndizvo chita noise ka indaida iso. Ndichiona ini ndichiparidza ndaida. Mainzwa kuzvinya. Kuti azvita. Zvekuti change ramamwe mapicture unotorwa uchisa pa internet. After 10 years uchati saka tiri kuti message ya because internet haikangana. Message yamaiparidza pepai nezvamaiita hamudi kuzviona.
chinotondisati kuzviona kuti ndakaita mistake iyi to the pastors vakaniteererawo chivamwese vakaniteerera mistake yandakaita ndeiyi baba vakati pane chatisinganzwisisi chicho inonzi calling handiti baba vandidana handiti vakati havana kuti enda izvozvi ndikati zvazvirura ndikuti kuti yakuno haunozvinzwa ndakuzokurira futi ndikati pane kudanwa pakudanwa pane kuuya kuna baba kwete kuti enda kwete kuti ukanzi anko speed ndakananga ndakadaiwo ndomistake yandakaita saka vazhinji vakadanwa zvishuwa but obva watoenda gentleman muri kuisa kuuya kudanwa handirambi calling handirambi but calling ini chakazoona kuti no zvinoreva kuti uya saka ndaifanira kuuya kune vanhu kunzou vakadanwa vobva vaenda right waenda problem ndei manje baba vati wobva watoenda kwaokei prophet vaizereri panapa baba vati pambe ndiuye kuzonzwa kuti vada kundiitei ndatoka okay saka zvandinozosara chitezo kuti ko munhu wandadana panapa saka zvandinozoita ndasvika kwaokei manje ndinoona vamwe vachitora madomasi nebeans nei ndofunga ndozvekudiwa ndobva ndatorawo madomasi nebeans nei saka zvandakaita inini manje kuti ndakanzi namwari pambe kuya kuzonzwa kuti mwari andidane ndobva ndatonotanga chechi ndasvika ikobva ndaona vamwe vachiprofita ndaona vamwe vachidzinga madhimoni ndaona vamwe vachiparidza zvakati ndatorawo izvozvo saka I lost myself saka unochirarama uine pressure veruve kana kuine basa rine pressure chifundisi chacho ndonata narrow down kuva prophet vanhu vanozvidawo zvaizveka prophetic ine pressure vakomana vane pressure to perform ivavo ese maprophets vari kuona vane pressure to perform because chakapresentwa sechinhu ndo final saka every Sunday unofanira kuperform people will expect a miracle, people will expect a phone number, people expect ndikati pressure ndidi ndosaka ndakatobvisa prophet wacho kumashure amudi pressure ndidi zoti mukadanonzi prophet andidi pressure yamunorowa muchiti so in totality what I'm saying is I lost myself and then I had to discover myself for 8 years 8 years ndakavhara ndingatoiti chaingoita ndaenda maybe Asia, Indonesia unoparidza Singapore mwari achiti hauparidzi haundidi kukunzwa uchiparidzira maZimbabweans unondikuwadzira vanhu vangu you are very dangerous saka muri kuti kunzoko kune umwe munhu waMwari ari kutokuwadza vanhu wakawandisa nebhuku anaro so ende bhuku richatondedzera chibhuku chematamu matsvuku ichi cheproblem 1 chinouraya chiraramisa futi chinenge garden mugarden mune muti unoraramisa mune muti unouraya same garden yese yaiswa mumunda umwe same garden ndozvakafanana nebhaibheri ndinoona same bhaibheri ndo rakashandiswa kuuraya Africa kuti tive zvatiri right now vaivhura mavhesi same bhaibheri inouraya same bhaibheri inodzidzisa vanhu kutora wakadzi hopo same bhaibheri inodzidzisa futi kuitira vanhu saka unofanira kuva careful kana wakatibata kudai because you can kill same bhaibheri ndo rakabudisa futi rine mavhesi ari kushandiswa kuti takakuberekai same bhaibheri irori is it making sense so you need to be careful unofanira kutogara pasi unatsofunga kuti am I ready ukaona chita 8 years tisingaparidzika ndine vanhu vanotanga chechi nanhasi muninginaungara pa anokoma munotanga rini chechi chacho kuenda sani mbomira because I don't want to do the wrong thing because it's grave zvine guva saka chamungada kutaura kune maZimbabweans akateerera ende even up to date chero manga musiri visible for 8 years muchiparidza my churches manga muri pajeni yekuita finding yourself ndingada futi kuti rediscovering yourself again kuti zvandakatumwa zviyazvi pa8 years makadzoka mukati baba ndadzoka chindidzidzisai kuti kana imi mazonditi chienda ndoenda nezvinhu chaizvo kune vanhu vachiri vakabatira message yekare ende vakaitenda siyana inayo
You know, let me tell you something. One thing that God is good at, if he loves you, he will make sure that wapinda mguwa unonzwa chai. Because anotendeza on a series. Anotendeza on Mwari. Saka wake Mwari anotera. If wisdom was a person, my bishop was say, vafundisi varimo vagutsirira vesokatiya zvefadza kuti zvadairike ndauda in totality kuti munhu abate right. So tiri kuti tichipeta zvefadha ngati mafundisi ngavazive ravo chairo chairo. Ndakupedzisa ndichiti kuitira kuti vafare ndisarambe chikandura matombo. Ndati weduwe baba vedu vari kudenga, asi isusu takamirira baba. Naizvozvo tiri ana baba. Zvitoriko zvana spiritual fatherhood, but it's not literal. Hatina kubereka, takamirira akabereka. Ini ndakagara panapo ndinotoda vanondifudza mweya wangu. Kune murume anonzi Apostle Taunga Utawasha. Dai kuti ndibvunza top 5 yevanhu vandino mapreachers andingade kutera. Batsirai papa. Ndiye ndinokuisira. In fact, inini I'm inspired by Taunga Utawasha ndi Mano Makandiwa. Mungova but mune mutangu muri kuapoza teerera. Life yemunhu ibhuku. Bhuku rine machapter. Chapter yatiri kuverenga yaMakandiwa yakasiyana. Iwo uri kuverenga yekuBasilica. Yamakandiwa adzikama. Ini ndiri kuverenga weparufaro. Aiudza vanhu kuti gadzirisa ichechi chechi yaita jackknife. Ndo chapter ndiri kuverenga. Ende ipapo ndo pandakazivira inini ndiri mupostori. Chipostori hachibude mandiri chekwa Kruger. Hachibude mandiri. Ndotombozama kuti ndiite zvino nezvino but ndongozozviona futi ndadzokerepo pai. Ndokana ndichiudza vanhu kuti zvoni pana prophet Emmanuel Makandiwa vainzi pastor Makandiwa. Tiri pagotekwa nepagotekwa pa ndo chapter ndiri kuverenga yapastor Makandiwa. Kuroti tinoiverenga tichibva nayo pane vazobatira pastor pa ndiri kuverenga pastor Makandiwa ndichazvika kuna prophet. Pane pandichazodawo kudzikama ndienda kuverenga prophet kuBasilica. Izvozvi ndiri kuverenga pastor chapter yapastor Makandiwa vari parufaro. Pastor unzi chapter yataunga utabwashe ari parufaro ari kuti akabata microphone vamwe wakadzingwa muchechi achinzi watanga interd obva asvika ipapo achiti ngati achiparidza message yebedside. Ndo chapter ndiri kuverenga. So ndo vanhu vangu ukatotarisa kuti ndichiparidza inini I'm a mixture of the two. Tatomirira kuti aburuke papulpit ipapo timutichiteera. Ndo vanhu vangu vari ukatotarisa ndichiparidza inini I'm a mixture of the two. So they inspire me. Ndo vanototi ana baba vanofudza mweya wangu. Ndototeera kugara pasi. Kana nditeera sermon inini ndoteera yaMakandiwa vari mu-state lottery vari muchi because ndo chapter yandiri. Vane bhachi rimwe ndo chapter yandiri iyoyo. Ndo pandiri right now. Ndichasvika kune iyo chapter. Batsirai boss, kune vamwe vanhu vari kuziva mafundisi nhasi. Pane vamwe vanhu vari kuti aiwa toda kungobata bhuku ra prophet Paul Sanyangore nhasi. But tina prophetika kumashure uko vakambonzienda vakamhanya vakadaiwo. Siyana nayo chapter iyoyo uchiiverenga dai dzidza. Right, ndo pandachida kuti what to learn. Because we've got a lot of pastors, we've got a lot of prophets. But ikoko vanogonera kutora bhuku iroro. Dzidza. Zvafanana Paul handiti pane paaiponda paipe. Handiti achiuraya maKristu. Imwe chapter unotodzidza ipapo. Saka life yangu nini ibhuku. Kuna vari kumashure kwangu dzidza. Uchienda wakadai. Uchiona kuti ndapa chapter yapo ndapa chapter yakati ndapa chapter yakati ndichienda ndakadaro. So I'm inspired by Taunga Utawasha. Yes. Emmanuel Makandiwa. Kana uchitaura mapreachers inini for me ndikanziteera ndo magods angu inini kana ndikanzi greatest of all time preachers in Zimbabwe. Number 1 Taunga Utawasha. Aiwa. Akuna munhu Taunga for me. Akuna munhu anobadzira Taunga. For me ndikutaura inini. Personally akabata microphone mudhara wangu uyo. Ndizoti ma1. Right, kweta prophet Emmanuel Makandiwa. Why pa number 2? Prophet Makandiwa for me he is a good at delivery. Vanonakidza. Prophet Makandiwa anonaka, especially nishona. Aiwa, unogara 3 hours wangoda. And vachipedza kukusurprise nezvino vanokudzokora. That's him, right? Then
Evangelist Chiwesh, the Right. 8, right? Tulio Bismarck, right? And then there is number 5. There is who is number 5? I'm losing it now. But yes, who is number 5? But Augustine Bura. All right. Pastor Bura. The one who was in FM. In my top 5. Yes. Ukandi top 5 my prophets ndokupa futi. Number 1 Prophet Angel. Number 2 ndine mningina wangu inini anonzi Elijah kana kuti shemo ku you know Prophet Elijah. That man can prophesy. All right. Anopinda futi papa. Karanjudza vanhu kuti kana kune munhu anotoona chiprofita ameno chichinongozoitika in passion. I would like to say andineni zvimwe zvandanoberwa ngewake. Right, he is not my favorite prophet, but I cannot argue with him kuti is a prophet of God. He is not my favorite. Aipapo ndati ndisimbise, passion is not my favorite, but I cannot argue necalling yake because that man like it or not, he can prophesy. So ndiri kuti ni Prophet Angel manzwere andikufarire but andiri unogona. So ndiri kuti nini Prophet Angel, Prophet Elijah, Prophet Passion, who else? Prophet Makandiwa has to go there. And tombesa 4. Tombowasiya wakadai. That's for me. It's for me. So I'm done. Ndadaira. Madonzi. Mazuwa ngoro zvekudaro. Chipetai munhu waMwari. Thank you so chipetai. Kunzoko kune vamwe vanhu vari kubvunza kuti tichatanga rini kuuya kukereke kana kuti takatotanga zvaizvo pakudano makadispacho here kunzi chiendai tiri kuuya papi. Now, Chekutanga, thank you so much for this platform. Thank you so much. Number 2, very soon, January, we are now starting. January, we are now ready for that. And I thank God for the journey that I've gone through. And I thank God for these people. They make us better. You know, criticism makes you better. When people criticize you, when people clap hands, you then get the opportunity to reflect. All right. So I thank God for these people. And I thank God for the journey. Yeah, those are my words. In finality. Thank you so much. Kuti tinge tiri tinouya kupi? Tinge tiri tinouya kukereke. Thank you. At least takunatsohwisisa majekesa zvinhu zvakawanda. Kune vanoda kukufollowai. Pano mumwe munhu anototaiwa isitoda kufollowa social media handles enyu, but turikuona mamwe ana Sanyangore mamwe awandisa. So yenyu yamuri kushandisa official zvanhasi ndeipi? Also kana pane phone number dzekuti vamwe vanhu vanogona kutaiwa isi toda kutouya for counseling. Vamwe votaiwa zvamakaenda through semafundisi mamwe. We are going through the same. We would like to come kuti muzombotipa your guidance. Okay, so you on social media you can find us on Facebook, just Paul Sanyangore. Okay. The same on YouTube again, Paul Sanyangore. Instagram, Paul Sanyangore. TikTok, Paul Sanyangore. Right. If you just write Paul Sanyangore on all these handles, you will find us. If you want to contact us, you can just call or WhatsApp 0775 272791. 0775 272791. Idzo dzaiswa pascreen idzi. Thank you so much. Regai ndisvitse maoko. Thank you so much man. Ndanzwa kuropafadza. Sekuru matinoera chikwemi. Inini. Tiswa takaparidzironzaiwo makuru matova vaJesu zvemutupa zvichisina basa. But Jesu ari mutupa. Serious? Yes, vanodila shumba yaJudha. Takazombonzwa vamwe vachiti anzi Mwari anoira mwoyo. Vamwewo vazviita shumba. Aiwa tinotenda. Thank you so much. Mwari wekudenga wakuitire zvakanaka. Nhasi ndakomborerwa taitirwa zvakanaka. Comment section ndikuziva kuti iri kubvira kutaura kunoko. Nyorawo kuti unofungei. Feel free. Anditi kunyorawo comment yako manzwiro awaisimboita prophet Paul Sanyangore. Ina hanzozobvisa uprofeti ivo havachade zvavo but hatigone kubvisa calling iri pavari. Manzwiro avemboaita kumashure nemanzwiro avari kuaita iye zvino
uri kuuonawo sei? Zita rangu riri pachitupa ndinonzi Uncle Chigoto mbamana mai venyu, chanzvadzi chamama. Aiwa, for now tichiti it's much love and God bless you all.